Ndizvona matamwana asi nokuda kwemuzukuru wangu wanzi Musena yakati sekuru aiwazvira tikurambe kunochokuda izvo ndaziva Mwari muranda waMwari auya votaura neni muranda waMwari ngachiro ndinoizwa kuti kunamata kwakanaka ndinovatenda hapo ndambobva kwaMarangi ndo kwandakatangira basa raMwariko ndikaita basa riri pabhatidzi ndisati ndabhuva namai ndakapiwa naMwari. Haleluya! Ndakapiwa naMwari rakaedza ariwedzerwe. Kana Mwari varivo vada kuti ndishimira pamberi penyu nhasi ndimbotaura shoko raMwari zvakangonaka kuti vandishandise. Amen. Mwari ndoda kuti vandishandise mukana wavandiwandisa wandisingazowana ndogona ndichibva panapa ndinopunzikira muchitende chiri papa mutobva maneni muchiinda neni zvine zvakatonaka ndinoona vazhinji ndaibutananda kuti ndinovaya kuvatenda baba vachiri ndinovatenda zvikuru nokuti vakandisunungura vakandidzikinura ndoda dambudziko ririmona nhasi ndabva ndichida pachibva apa ndikaona mumwe murume achitoita seakafa iye ari mupenyu anwa kadoro kanonzi kambwa kaya saka ino vakatondiyambura Mwari ndokuti ndikadai ndiri munhu ari kuonwawo kambwa itakuwa ndezvikaikira ndakaitirwa ndakaitirwa zvakanaka ndoda kuvatenda baba nditenda mbuya yangu vandinotikana ndichivaona ndambuya avo pabasa raMwari ndimuno muchikombaka ndinovarangarira vachibva muurwere tikaenda kumanyene vakatofamba kuenda kumanyene kubasa raMwari ndinoda kuvatenda mbuya varwere vachingopona baba vasipo baba vaitoti inda kuJerusarema uko inda kuMausu unonopona ikoko zvichiita saizvozvo saka ndoda kuvatenda baba nambuya ndinovatenda zvikuru ndichitenda Mwari akavaitira zvakanaka pachibereko chavakapiwa naMwari pamhuri yavo yese ndoda kuvatenda tinotenda zvikuru kuti dai Mwari vaitiitira saizvozvo vazhinji tiri kuchema nayo mhuri isingazoda kunamata Mwari asi ndinoona kuti mhuri yavo yose inofarira Mwari kunamata Mwari vazhinji vanotonwa vazhinji vanovafundisi ndidzo mbavha ndo vanonwa doro ndo vanorasika zvokurasikira kurasikira chaiko chaiko saka ndoda kuzvitenda kuna Mwari kuti Mwari vakaita zvakanaka Mwari ndinovati kuti basa raMwari ribatike ndinoda kutenda vana ovhasiya vangu ndinokutendai kuva kwino pano ndinokutendai pabasa raMwari ndinokutendai vafundisi vavhangeri ndinonzwa kufarirai ndinokutendai vadhikoni vedu kuti zvakanaka zvigone kuvapo vadhikoni vaparidzi nevanyori ndinokutendai mhuri yose yebasa raMwari ndinokutendai vana mbuya ruwadzana kana pasina imi hapana chakamboti kana pasina mai pamusha ipapo hapasviki hapaende ndokuti unongoti uchingosvika unogona kusosangana nekapiri pamusuwo hapana chinembe chakatitasana saka kana pasina imi haringavakireki iyemi ndimi makamukira kupiri hakuna kumbodzi vana baba kana vapi saka iyemi tinotokutenda ndinokutendai mayuti kana pasina imi kana mukaona pachikoro pasina primary kana grade 1 secondary kungadai kusina kana form 6 kungadai kusina saka ndinonzwa kutendai
kuti basa raMwari totoziva kuti richaparara uye harichazotadza kuvapo zvapupu zvaJesu apostolic church, richaramba richienda takatiwa nezvinopayapaya indetezvozwa kuti dai vari vanongotaura shoko raMwari nokuti ndo vasina chitadziro pana mwanopara kuti hapana chaangapomerwa kana asi ndinotopomerwa izvo zvatakatomira panapa panototi vashayei panotoode rimwe shoko riri mukati mahana emumwe munhu toti ko vashayei konhasi vatiitireiko chii chavaita ichi kupa munhu wakadaro ivhangeri yaMwari haasi munhu uyu kana maine kupa kwangu chaivo vari kutoti vapani izvo zvese vavati vagara zvavo pasi nokuti vanozivawo zvandiri ini ndinozivawo zvavanoita. Haleluya! hapana munhu asingazive zvemumwe. Rugare kwamuri apostoli. Ndo pafira chinamato chedu. Dai Mwari vakatiitira zvavakaita mombe inogona kutobva panapa ikaenda uko ikanonadza mombe yanga ichirwa nayo. Rugare kwamuri apostoli. Hatigoni kunanzva mumwe munhu akatitadzira, asi mombe inoti yati yatomborwa nayo ikakurirwa ikarigirwa pasi, asi inozosumuka ichiita kune inanzva. Rugare kwamuri apostoli. Haleluya! Zvakanaka. Ndopavira chinamato chedu takachenjeresa. Handiti munoziva kuti vaya vakanga vakachenjeresa vaya vane kwavakazoendeswa. Tichenjere kuti tinozoendeswa kwatinoendeswa. Mwari vatsutsumwa nekuti takanyanya kusvinukisa. Ndopavira ivhangeri ipapa hapana asingazivi. Nhasi uno kana benzi chairo rakutaura vhangeri raMwari. Amen. Indotomboona kuti kuimba kwakatonaka pamwe, asi benzi racho rineimba futi. Amen. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Mwari ngavatiwanire tsitsi mangwananani. Ndombotipai pamwe ndazoti. Haleluya! Haleluya! Regei tiverenge matsamba akumbirwa maKorose chapter 3 pa 18 musoro shoko ripo vaKristu mumba mavo. Ndosumuka naye pa 18 vaKristu mumba mavo. Tiri pamutambo wematumba. Ipapo tinenge tichida kuti dzivirikidzane manjeka. Deuteronomy 16 zvivirikidzane kuti zviite zvakanaka. Pamwe Mwari vanogona kungoita zvavanoita. Amen. Dzivirikidzane dzingoteerana. Vamwe mazuva ano taijaira kurima nemombe ina, vamwe vakurima nemombe mbiri zvichitofamba. Kungoti beti zvatadzika kuti mombe haigoni kuitwa sedhongwe. Amen. Dhongwe amene rinogona kungosungika riri rega sikaita rikadhonza. Haleluya! Deuteronomy 16 verse 1. Soro shoko mitambo mikuru yegore rimwe nerimwe. Verse 1. Rangarira mwedzi weAbhibhi udye Paseka yaJehovha Mwari wako nawo, nokuti nomwedzi waAbhibhi Jehovha Mwari wako wakakubudisa panyika yeIjipita usiku. Takabviswa mumatambudziko akaoma mwanda ngatichitaura idambudziko iroro nokuti ukaona baba vachitora mari yechigayo yakatarisirwa kuti mumba ndo ingaite kuti chifambi nokuti pamwe panogona kungosvika mumwe. Maona zvakaitika panapa kuti mai vaya vakanga vachinziwo kunouya, vaiti kunouya Mwari pazuva iroro. Zvino panenge pachizouya mwene mumwe anokudzwa stereki. Imo mumba musina mupfu, baba vakaenda kunodhakwa nedhura iroro. Haleluya! Rugare kwamuri apostoli. Saka zvazi tirangarire mwedzi iwo unoyu, tiurangarire, tidye Pasika nawo. Tinge takakodzera kuti tive vanhu vanodya Pasika pamwedzi unoyu, pazuva riri kuzouya iri. Tione kuti takaringana here, zvakakodzera here kuti tidye Pasika.
tive nemubvunzo mukati mahana dzedu nemupfungwa dzedu kuti takakodzera here pamutambo uno watakakokwa. Hakuna munhu akangouya bedzi asi kuti takadaiswa pamwedzi uno kuti aiwa vana vezvapupu zvaJesu Apostolic Church, uyai muzodya panapa musingarwadziwi kana kunetseka kana pane chimwe chisingazokushosha. Mudye zvenyu makadekara zvakaringana kuti mudye pasika zvenyu nezvamuinazvo zvose. Unofanira kubayira Jehovha Mwari wako paseka yamakwai neng'ombe panzvimbo inotsaurwa naJehovha Mwari wako kuti agarise zita rakepo. Saka inopane andisikunewo ngapane mbudzi ndineziya kai. Inogona kuti kana yakudyira gadheni yatodya kana ichatanga kudya haimbochemi. Inozoti kana yapedza kufura muriwo wadyiwa wese unozozwa yatopedza zvako unosarobuda unoona kuti watosakana nembuzi. Kana isati yaguta haichemi. Amen. Ita sevanhu vanonwadona kuti kana asati anwa wamboziva kuti munhu anganotaura, asi kana anwa unozomunzwa kureteka kana kuti kuimba. Apa ndiri kuti zvanzi muuye nemakwai panapa handisi kuriona kai. Hazvichakodzera here kuti zviitwe kuti gwai rive papo tiuye nepfuma iuyepo panapa tingaiti tichionaka. Handito zvataura Jehovha Mwari zvata zvisizi here ovhasiti baba, hazvisizi here kuti dai takaona tichidya panapa nokuti vakatikoka vari kuti muuye nazvo muzobayira pano muchidya muchiguta pasina anobvone dambudziko. Panodyiwa ipapa hapana munhu anobvoti ndauraya rangu ndega ndiudya ndega, asi kuti tinenge tichingodya tese zvinoita vaya vanenge vakuti kana vaguta voita gochi vodya vari pamwe chete. Handimboona vachirwa ini. Tiri nhamba vakadzi muzvise pasi pevarume venyu sezvazvakafanira munhu. Hadzi vaKristu mumba mavo, vaKristu mumba mavo. Kana vari mumba mavo hamufanirwi kumbova nechimwe chinhu chingazopomerwa rimwe chikazokonzeresa kana bope kana dziwa. Chete ndi pane chimwe chinhu chinondiremera chokuti tikada kuti tipinde pandima idzi tozodzitaura zvevana vadiki vari pana. Haleluya. Ndosaka muchingoona vachizongokura vangowana baba vangowana mai. Haleluya. Kugarekwa muri apostoli kuti uchizoti yaya nguva yavo vanenge vazivisa vanyaya kuzivisa. Amen. Varume idai vakadzi venyu, regai kuve nehasha navo. Hadzi tide vana mai ava tichirega kuva nehasha navo. Vamwe vanoti vakatobvunzwa kuti mai vakati ko toita sei kana kuti tourayai kupanapa tanzwa nemuriwo haiurayiwo. Inototi kana iri mombe yatobuda musana kwazvo yakuita seisiri mombe ndopa inozonzi hatadii kuchiibika. Kana sezvo ndakaita zvinezvi mai vakasara kumba uko nokuda kwezvimwe zvinhu kuti zvinongovhiringa zvinoitika muupenyu hwevanhu vakasara kumba uko havangatadzi kuti regai ndingodyawo. Asi vakafanadya ndisina kuzvitendereko munotozwa sezvo matama akazvimba vakazvakatswa. Zvinowanikwa kune vanhu vanonamata Mwari asi zvinzi vaKristu mumba mavo. Zvakakodzera nekuringana kuti ivhangeri yaMwari ifambe zvakanaka mumba munenge makagarwa zvakanaka. Kana kuti upenyu huendeke, kana kuti muzoona dhokotera sezvakaita mai mumba muzowane mumwe mwana akadzika. Kunge vanhu vachiwirirana. Kana tikasava vanhu vanowirirana mukati medzimba dzedu
tikasava vanhu vakabatana tine makakatanwa hamuna chinobuda kana mari chaitogari chitambudzika kana chatinoda kuti wana timbochiwana saka zvinoda kuti bati ivhangeri yaMwari inoda kunzwanana saka zvinzi vaKristu mumba mavo inoda vanhu vakabatana kunyange nevana vedava kuti vana vazoone mucherechedzo wechakanaka mukati meupenyu kunge vachiona baba namai chimiro chavo nemararamiro nemagariro avo muupenyu. Vana vanodzidza kubva matiri kunyange shoko zvaro rozoti takakoniwa hanziti ivava vanozviti varovedzere kuti vaite zvakanaka vachakadai ndokuti kana azokura hauchamukwanisi. Munoona kuti vanozowana mukana wekuti vatenderwe kuti vamire pamberi pedu vachitiparidzira shoko rinotonzwika kuti kwazotirege kuva vanhu vanotizira Tashishi. Nokuti kana ruchinzi rwendo kuTashishi harwusi rwokutoenda kuTashishi tingangozorota hope tichiti ndonga tichaenda kuTashishi asi hatikuenda. Asi mabasa edu manje ndiwo anodzi waenda kuTashishi. Zvaunoita iwe nemararamiro ako magariro ako ndo zvinokonzeresa kuti vaenda kuTashishi. Rugare kwamura apostoli. Mangwanana ndokuita kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Kana tiri pano wona tatarisa napo toda kunosvika papa magumo kuti tinozodyira kurupa. Kunyange shoko roti tinoziva kuti amuunganire kunaka. Tirege kubatwa nemweya wakadaro kuti isu tiunganire kusanaka. Kuti imo muti mozwa tiri vanhu vanosabvurana, vanhu vanobirana, vanhu vanozunzwa dzimwe hadziite. Dzinenge dzisingadi kuti dzidaro dzinonzi hadziite. Dzinonzi makazunzwa here zvakandizonetika kumusangano. Makazunzwa here zvakasetika pamusangano. Makazoona here zvavakanzi vakaita. Amen. Kana pasuru chaidzo idzi hadzingotakurwi dzese dzimwe dzinosara kumba. Mona kuti zvimwe zviroto zvazvinozvitaura zvine izvi zvinonyanza. Haleluya. Ugare kwamura apostoli. Amen. Kuverenga pa20 nhamba vanateerera vabereki venyu pazvinhu zvose nokuti ndizvo zvakanaka munashe. Hadzi vana teererai vabereki venyu. Nemo kana mukateerera vabereki venyu hakuna munhu akazomboendesa mwana kubhodhingi iro riri dofu. Naye ungaitise mwana dofu kubhodhingi ungaparadze mari yako. Iwo uchinyatsoziva kuti mwana wangu uyu haana chaanoburisa chaanokwanisa akatotangirwa kare womuindisa akupa unenge uchiti anonobure ikoko. Ndokuti kunotoendeswa vanhu vanogona vakapasa kudhara hameno kana zvisiri kuitwa nazvino kunze kwaitendi kunotoone vanhu vakanga vakapasa ndo vanokwanisa kuti vaende kubhodhingi kunosangana nevakapasawo ikoko. Kana mwana asingateereri ngokuti unotozongomuona mangwanani kwaedzi kungomuona kwako ikoko unoshaya kuti anzve ngaainde arini haavimbwe naye. Saka chakanaka mukati mechipo cheupenyu hwake. Zvino zvanzi imi vana teererai vabereki venyu ava kuti zvinhu zvenyu zvigoringana pachipo cheupenyu. Ndo pane zodzo yenyu ipapo. Kana uri mwana asingateereri zvinogara zvakakuomera kubva paudiki kusvika kunokura. Ndo saka muchizoona mukati menyika mine vamwe vanhu vasina chimiro vakabvira paudiki dzikanzi inini senyemba dzisingaibvi. Amen. Haleluya. Munozokonzeresa futi bope kana dziwo mukati memba kana chinamato chinobva chazotukwa kunzi iyeyo anotiparidzira shoko raMwari mhuri yake haiteereri. Shoko raMwari rafira ipapa hakuna kwandichaenda. Haleluya. Madzibaba regai kunetsa vana venyu kuti varege kuora mwoyo. Vana baba dzaikonai kunetsa vana venyu vanozoora mwoyo ava kana mukavanetsa. Pane vamwe vana vakanga vari chaivo asi vakashaya vabereki.
vakatoshaya mubereki. Icho ndo chinonzi chokwadi. Akatoshaya akatodzidzisa. Wozoita zvavana akafeta vanonzwa tsitsi vozodzidzisa vana vozotitorera vana. Iwo akatokundikana nokuda kwokugona kwake kana mwana we akazvinepisa achigona achiteerera pachikoro ipapo maticha vanokwanisa kuzomutoro vomuendesa. Asi nyaya yacho ichibvira ipapo manje kuti imo muno munana mai mukana kuti munana baba haadi kuti mwana wake arairwe nemumwe munhu. Maticha vane mwoyo murefu chaiwo. Mai vanoita kwazvo dhirezi rinokunwa kukunya ndakambozvoona rimwe gore tiri pacheso. Vamwe mai vakakunya chaiko kutandanisa munhu zvinganisa munhu pabvagiri raMwari nokuda kweshoko raMwari rataura. Havadi vana mai. Asi murayiro unenge uripo kuti tichaarayire mwana akudzidzisa chaiko anenge achionda kuti nyaya iri kufira inomboda imwe shamu. Shamu hachisi chinhu chakambonyanya kuipa. Kunyange vakati vaende kutraining kumapurisa handiti munorohwa here baba handiti munombonzi zvambarara. Hazvina kumboipa kanepo panapa tikange tatoona kuti zvinhu zvazvo zvisina kumira zvakanaka unozvambarara. Hazvisina kumboipa kana tikatoda tikatotadza kuti taizvotadza basa raMwari. Nokuti zvimwe zvinhu zvinotodawo izvozvo zvinotodawo shamu. Hapana chinhu chinobuda shamu asi kuti munhu mukuru hazvizoda kuti mukunziwa. Asi isi takadzara kuona baba ati iye ni pano nokuda avekumadziva vanoti ini takatotuka panguva yekuturikira baba munokuziva kuti zvavaita. Zvinonetseka kuti uya anenge achitaurirwa uya uyu anotadza kugamushira. Saka pamwe yaizozoroka yazonzi haba tozoti mbata apapo grasiya zvazvaita sezvita baba ndinokuwanirwa ndokuti nguva yangu yekunamata Mwari yange yasvika. Chiziva kuti ndivo vatungamiri vacho. Mashoko kana achiuya semashoko aitaurika pana baba anorwadza. Nokuti vanenge vachiona kuti ndikasarwadzisa apa ndikasapisa apa munhu haangaponi ndichida kuti apone. Nokuti kana uchidzokera unodzokera uchiti hakuponewe. Saka vanokupisa nemashoko anorwadza. Kuti dhimoni iroro rikatsva rotoenda harichazovapo. Saka mozwa rimwe rine zera buda kuti ndatsvakani rinenge rapiswa neshoko rinorwadza remunamato wakasimba semunamato wakaitwa nezuro iye iri mharidzo munamato inomaridza. Saka zvanzi isu vabereki titire vana vedu zvakanaka tichigova chibereko chakanaka basa raMwari rifambe zvakanaka tisingavamanidziri kunyanya. Vamwe vanofasa vana zvisingaiti. Unoda kuti mwana musikana arimo mukati memba mwana mukomana ndiye anonzi korobha. Mwana mukomana ndiye ainiswa wozoti pamberapo musikana uya waindi haachagona kunoainira baba vaaindira kumbako. Radambudziko manzwa mwana akugara achifaswa nembamo. Nokuti kana kwaina chaiko haagoni kwaina. Ototi hembe dzakasonwa mazuva ano nevasoni nevanogadzira machira hadzichambodo aini dzangogara dzakatasanuka. Dai dziri dzakare dziya dzekuunyana idzi. Unoona kuti kana chimiro wakamire panapo unenge uchitoti kuzvondakapfeki pakati pevanhu. Nokuti zvaifanirwa kuti zviitwe nemwana musikana achibva paudiki hwake. Asi zvaakazoitwa mukomana akasiswa basa rake rekuti aziye kuveza. Kana mupinyi ezvo tingatoti shama tiveziro mupinyi ipapa hapana anogona mupinyi asi kubata chikoro hazina kuipa zvakanaka. Namba, karanda tererai pazvinhu zvose
vatenzi venyu panyama, regai kubata pamberi pemeso avo sevafudzi vevanhu, asi nomwoyo wakarurama muchitya Ishe. Ndinoti tiri varanda tese ndiko panapa tiri varanda chete kuti pane muranda iri panapa iro rino shoko rinenge rinondinetsawo inambe novhasi kuti pana anobvuma kuti muranda nokuti kana uchinzi muranda hauna chimwe chinhu chaunopikisa kana kuti chaunoramba. Ndingangoti baba takatombodzwa nesu kuti takaenda navo vakauya pana vakapedza mazuva iye mazuva pamwe vangataipaurana pane muranda iri pakati paidana. Haleluya! Tati tiri kuda kuti pane muranda here pano pakati pedana. Angandisimukire kuti hai ndiri muranda. Zvatiri kutumidzana panapa kuti muranda waMwari tiri kukanganisira mwatira yanhema. Hapana muranda waMwari kunyange kunana mai hakuna kunyange kunana baba. Tinongokungokudzana seivhangeri yaMwari kuti kuremekedzana. Asi hapana muranda. Izvo ndikavataura kuti mai ngonda munotora kapembwa uko havasumuka. Munosumuka basi. Muranda waMwari watotiza ipapo. Muranda waMwari ndokutotiye zvinakadzi indakakunda uko watosumuka watoenda. Tora chakati chiri padhuze wotosumuka. Muranda waMwari munhu anoteerera paevhangeri yaMwari, munhu anozvininipisa mukati mechipo choupenyu hwake ndiye muranda waMwari. Hanzi auya munhu akatendeka, munhu waMwari akatendeka, akanaka, asina chaanopomerwa, asina chaanotaurirwa, asingafariri zvenyika. Ipo panapa kungoti nzvengere dai kuti tinoita sezviya zvaimbetwa zvataimbetwa kuchikoro. Asi zvino maticho achazviita, anofanirwa kuzviita. Kare takakuda tuchidzi unodai tarisa tione dzara kudai kuonekwa nyena mama zvinonyezve kungoti zviite panapa vana mbuya, kungoti muzviite panapa munoona dzakapendwa nzara dzese dzese dzakapendwa. Chipostori hachisimuka izvo. Hai ndinombopasvika ipapo musapende nzara imi. Mwari zvaakasika Mwari vakatotisika zvakanaka nouchenjerwa kanaka. Hazvipamidzirwe zvinhu zvaMwari munoone nemhosva kuna Mwari izvi. Ndozvandakazomboramba kusaidhi kwangu ikoko. Rimwe dambudziko ramunozvipa izvo zvokuti kunyange kudonga vamwe vakazonwa mapirisi akazovakonzeresa dambudziko rikazodenta mukati menyama yavo, nokuti hamuna kuenda kwadhokota vakamira pano mukanzi inwai muchivhara zvinhu zvisina vharidziro. Nina handizvida hangu ini. Imi atirege kudaro kana tada zvokunamata Mwari ngatinyasonamatai Mwari muya nemuzvokwadi. Pasina patinozombonzvenga. Saka muchiona machechi azoti nhasi awanda mukati menyika. Imhaka yekuti ndikabva panapa kapa ndaona kuti pane shoko riri kunditsiura, pane vhesi inoshandiswa pano iri kunditsiura mubhaibheri ndobuda ndonotsvaga ndakuenda yangu vhesi iya ndaisiya nekuti inogara yakandisunga mavhesi. Iyo kana rikati riparidzwe shoko tozo ovhasi vanongoparidza vachivhura vhesi sei ndotobuda ndonegura ndatiza shoko raMwari nesimba. Kana tada kunamata hapana patinanzvenga kubva pakupfeka, kuti kupfeka mbai aya kusiwo kunonzi kupfeka. Handingabvi kudira mbai yako, ndinotokudira iwe mabasa ako akanaka.
chete kutongoti zvino zvakuitika ndezvongoti asi baba vangu ivava vatitaura achibhishopi vaitaura vaipinda dzese kuti mukomana unobhotera unoonawo kuti zvakamira sei. Ndosaka muchiona tichinetseka nedzimba dzedu nokuti takangotisangane mubhazi muna Chakomo ndobva tangodanana tataurirana pamafoni futi ndobva tangodanana totorana zvedu. Asi mune ramangwana pane dambudziko pane njodzi nokuti zvito zvako chaizvo handizvisi atete ako handa kumbovaona nokuti iwo atete unenge usina atete vari maiko atete vachiti ndo vanonditadza kuti ndiwane. Amen. Zvino mai vaya vantu vanenge vari vatete zvino hamene kuti atete vanoenda here kumukwasha nemwana wavo. Haleluya! Ndoya ndiri kunzwa zvangu ipa panapa. Kana pachibvuma zvinonzi ndinobva nemweya wangu. Unoti nezvenhambu yaBhishop. Asi yakangarwa kuti achatoone muzukuru futi. Achazomubvumira kuti ndinobva nemweya wangu. Aripo. Hapana iromo mnanga kuti le anzwadzi yangu iripo maisunga vari kupi sumukaitona vari makagara pakomani handiti matone mane vazukuru vangani 6 zvino muchionozvera iro riri rane vazukuru 6 zvino asivo vanotobvuma nemweya wambuya yavo kari pano kachabvumawo nemweya wambuya yavo ini amuchakabatira shavo havachadi kuti ndakatadza havadi kuti ndinotadza garaini pasina havadi kuti ndatadza chakati vanoda kubvuma nemweya. Hapana mweya uri kumbotitaza kuti tite zvakanaka toda kutaura nachokwadi paunoba wega. Hapana mweya paunoroya wega paunoreya makuhwa unoreya wega zvakanaka. Hatingobvuma ndinoreya nokuti hazvizogoita kuti ndiswere ndisina zvandataura mukati memuromo wangu. Amen. Imi zvamatoita nhasika togona kutumba kana togura amaita zvinhu vatungamiriri ini ndanga ndisingatira kutaura kugora Mwari pane zvinhu zvinondiremera kuti ndichaura ini handizodawo nguva pfupi ndozvinondinetsa handizoda kana mandipa ndototswanya pese ndotswanya pese ndokuti ini pane chimwe chinhu chinotinetsa ndichokutika inini ndichikura nevabereki vandakakura vakandirera vaipiwa mari kuchikoro vari treasury. Saka mari yainenge yakatowanda, mari yainge isingambosorovigwa kure mari yaingoiswa pachena chena, hapana aimboibata. Mari chandakazoona zvinhu zvinonzi mari chaizvo, kana muchida kupedza hondo dzote musavige mari, dzidzai zvinhu kuisa pachena zvingojaira kungooneka. Haleluya! Ndati zvakaipa zvedu tirege kuzvipomera pane chimwe chinhu. Kupomera ikoko kana tichiti shai, kana tichiti dhimbo, tingatoboti shai nderiya vanoroya vaibuda usiku vanoita zveruseru vaya, avo ndo vatingatombotya nokuti rusere rwuyo ivo asi zviya zvavo kungopengawo futi ikoko. Mona varungu vakanaka chaizvo, vanogadzira ndege inokwira vanhu vese izvo tingaitiri mundege imwe chete, asi unogadzira rusero rwauri kufamba narwo wega, rwunokubatsira wega zvako.
wega zvinokubatsirei zvinopa chii unotakura here 50 kg kana bhakiti chairo rechibaki kuti vana vaziya kane nzara yekuba kwavatwa nenzara imi ana maimi siyai izvozvo imi munoziva vanhu vaMwari vaprofitika musavanzi zvinhu nokuti kana iye zvino mutambo wematumba zvinorei handizive kuti pane zera rinoziva nezvematumba here dumba zvinorei vana baba makambomupindwa here mumatumba ana baba ino makamboenda kumunda aivakirwa kumunda isikumunda uchinda makudo kana kungoti uchizoda kuti mvura isazokunaye uriko noti taigona kurima kuti sese koko kumhiri uko kuti uzomhanyira kumba mvura ichikudopotsawo kwazviti hapazi pedu panapa tiri pamatumba chotokoti nezano rokuti ndikanzi ndaona nguva yenyu yasvika totsvaga kundiso vobata zvavo munyengetero vana baba vanhu vakaropafadzwa naMwari kuti avaitire zvakanaka vobata voyambutswa zvavo hazvidi kujairika sokuti pamwe nguva yako inenge yakwana munoziva kuti kana ndikanyanya kunyasokwegura ipo pano sezvandakaita so ndinendoti kureteka stereka kunetsa zvokuti handipepeki vanotiza ana mai avo kutiza kukusiya saka ndikana ndatonzwa zvongu kuti nguva yangu yakwana zviri bheta ndiende mugarei kwamuri apostoli amen mugare pasi haleluya zvose zvamunoita muzviite nomwoyo wose sokunashe musingazviitiri vanhu hanzi zvose zvatinoita tizviitire munashe tisingaitire vanhu vari pavamwe vanoti kunyange vakapa so vakapa guhu nyika yese inozviziva kuti ndakapa ndindakatomupa kahembe yamunoona akapfeka iya ndindakamupa sheti iya akauya kumba ndikatomubikira sadza akadya akatonwa mvura ndindakatomukwidza bhasi kuti azoya kuno kumutamba aiuya neye hapana kunyange kutadza chaiko chaiko munhu akatadza chaiko chaiko zvinenge zvisingadi kuti zviitwe guhu rokuti munhu akatadza kudai Mwari vaidaro ipo panapa hapana aisara pano dai Mwari vaidaro izvozvo kuti zvatinotadza ipo panapa tingaita taingofuma takaparara nokuti Mwari vanozvikwanisa kuti vatiparadze pavanodira asi zvichavapo kuti matambudziko atiri kusangana nawo aya kutadzira Mwari kuseka munhu asingasekwi kumhura munhu asingafanirwa kuti amhurwe kutendeka munhu asingafanirwa kuti atendekwe kutaura shoko risina kunaka pamunhu asina kufanirwa nokuti hauzive kuti munhu akasikwa sei naMwari zvatiri pano takasikwa zvakasiyana nekudiwa kwedu naMwari tinodiwa naMwari zvakasiyana siyana ipo panapa Mwari ane munhu wake ane rudzi rwake saka maona kuti mukaona kuti vana Jakobo vaya kunana Jakobo akunyanga akaita udangu hwechikiribidi namai vana vanozvitaka namai akatoita chikiribidi zvikabudirira namai imi ana maimi haikonai kudaro munopesanisa mhuri dzinopesana kutopesana mukaita chikiribidi chakadaro nomwe mwana kuti gotwe moriita dangwe iro dangwe riripo haikonai kudaro mai kunyange dai wotenga ndege hazvina kunaka musaite chikiribidi kutora gotwe muchiita dangwe asi muona kuti zvinoita zvinowa mhene kuti se
ndakwana ati uno chikibichechi zanoranga inaro unuya ukozva atamba nauziziva kuti ndatambwa pfuma zhu mombe dzese dzapinduka dzese dzabva asi Jacobo ka muna ana Jacobo here mumu vana Jacobo varimo here asi Jacobo yanga uyoyo asi pane anoda here kutasa chiko amudi ayo tomboti mwari ipo panapa vangoti pana akangodo here kutaite Jacobo Jacobo na Meke haleluya haleluya Jacobo na Meke mwari havafarire zvakadaro ndo zvamuri kuona nhasi vamwe takutadza kurara kudzimba dzedu takaita saJacobo na Meke ndobva tanotora mumwe mushonga wakutishayisa hope pamusha pangu vatofambwa kana pfuma huku chayo handimbeura ndo chaakutotonga asi handina kumboshona pachakaswera chiri munda chitikitira kana chiri mugadheni ina handimboda chiri chakadaro ndikachiona hachiinde munda kana mugadheni kana papa uchiona iwe ndoonokosonotikitira icho chinokuita basa rokusenzesa besi asi pakupedzisira chinenge chaakukutonga kuti handibve pano ndisina chandakabata pamusaka pedzimwe hosi dzedu dzisingavhurwe panotoone mutemo kuti hosi haivhurwe kana upa hautorwi nemumwe munhu unototorwa naivo chete zvinamene kuti kana mafa upu kana mafa upu hozoitorwa nani zvamunetsika yekuti upu wenye hautorwi zvamunetsika yekuti huku yenye haiurayiwe ko kana mafa voita sei zvinopane vanhu vaya vanonzi varoora kavanozongobata ndokuti havanawo matyira futi haleluya haleluya rugare kwamuri apostoli ndati kana tidedza kuti rugare kwamuri apostoli zvinotoreva kuti panenge pane vanhu vane rugare vanhu vanodanana vasinganzwanani vanoti kunyange vakaenda kumusasa uko havasabvurana havatukani havasoropa asi panapa chatobva vamwe vanhu vasingazoda kuonana futi kana kuti panotoone vamwe vanhu vasingaonani vasingatsikidzani kudzimba ipo panapa makatosanganiswa nemusangano imi ndati ndichahameno zvandichangoita kwamuri panotoone vamwe vanhu vakatoya panapa vasingafambidzani ipo panapa asi ndoti rugare kwamuri apostoli rimoti hemeni mune rugare leo nemunhu wakusikakwaza muri kuti hemeni imi wamusingakwazanai musitone padhuzi ndosaka muchigwa titi mbuya ava mbuya bishop ndombo kutaura imwe nguva tamboya nana muvhangeri taingwa nana asiwa tasvika kushopu baba uchingwa ichiwo munobikirwa kumbauko shuwa toya takabata asi zvakasikobikwa tikatodya asi vamwe vana mai havazvikwanise izvozvo kunyange mwana wake chaiye chaiye akauya negrosari anogona kudzokera asina kuridya wake mwana chaiye chaiye pane vamwe mbuya vakazoita chingwa chava vanhu chakaoma chikatora vamwe mbuya imba ikazoti yatsva mafuta akadhuka asi munyika vaiti handina vana havandichengeti isu tisu tinosunga upenyu hwevana vedu ndokuti kana tikati mwana handichengeti maropapadzo ese atobvutwa matotorera mwana udangwe
hapana chaachazombowana nokuti mwana akangotsutsumwirwa namake nababake zvatopera. Amen. Kana tanga tichizviziya zvinepapa tinoti vana ava tichengeti tinenge tichivharidzira chakanaka muchipo cheupenyu hwavo. Tozoona manje kana hosi dziya dzozotsva mafuta aya akubvira toti ko zvakabva kupiko, hapana achatipindura. Haleluya. Mugare pasi baba. Muchiziva kuti muchapiwa naShe mubayiro wenhaka nokuti munobatira Ishe Kristu. Kana tikabatira Ishe Kristu zvakanaka tichapiwa mubayiro. Pakupedzisira apa mubayiro wedu tinotadza kunge tisingazoona isu, asi mubayiro wedu uripo. Mwari havadhakwi, Mwari vakanaka, Mwari vane chakavachigadzirira. Hatigoni bedzi kuchishingairira kuti tichibata akati Pauro. Dai taigona tikazvininipisa tikazvibata sevanhu vapostori vezvapupu zvaJesu Apostolic Church vasingavanda vane bopu vanoti kunyange pasvika nguva ye izvinezvi tinozonyara zvokuti tinodzwa kunyara zvimwe zvekuti unonyara ukasvika izvi nyika yakatisunungukei nevatongi venyika tinova madhona chichi zvese zvinenge zviripo. Kana pononyorwa unoona mapostori iwaya anototikitira kwazvo kupopota kunge vachaita sei. Ameno otoshama kuti zvavarivo mai mutungamiri vekunyeta vanochinja kumeso zvimwe zvokuti kupostora kuti vazobuda vachiparidza shoko raMwari harichanzwiki kana kudairika nokuda kwokushaya unhu hwakanaka. Saka mubayiro wedu hauzovapo. Tikazvininipisa tikava vanhu vakabikikana, vanhu vasingadaidzi, vanhu vasingatuki, vanhu vasingarei, vanhu vasina chavanopomerwa mukati mechipo choupenyu, vanhu vanozvininipisa, vanhu vavarira kuti dai taive varanda vaMwari, mubayiro wedu unozonovapo. Zvino kana tisingatakudzi varanda, tisingagoni kuzvininipisa, mubayiro wedu hauzovapo. Tinongogumira kuzonova magototo anonetsa vanhu usiku kuti hapazopfuuriki. Haleluya. Ini chivararo changu chemangwananano chiri kuti zvatiri pamutambo wematumba kudai tauya kuno takadedzwa naMwari kuti Mwari tizotamba mutambo wavo zvakanaka nedzidzo dzakatiparidzwa kubva pakutanga kusvikira pakunopera kuchaitwa basa. Tibve panapa sevanhu vakanga vaenda kukosi kuti kana tadzokera kuti ivhangeri yaMwari idairike uye igamushirike, basa raMwari ribatwe. Izvo zvantimenzwa baba vachiti tinofanirwa kuti tizopota muserumu. Tinoremerwa nemhaka yekuti ndoda kumbopabata ipapa, nemhaka yekuti izvo kana vanhu muri 5 ipo pari kudiwo mari zombonzisangana toda vanhu mari yakaita $50 zvayo shoma yakadaro. Munochema tinochema tinorira nemhaka yekuti chakanaka takachivharidzira shoko raMwari haisina achadaira vanhu havachatendeuke nokuda kwemabasa edu asina kunaka. Hatigoni kuva nezvibereko. Vanhu vanototi kuchechi kupi, kuna baba vapi, kuna mai vapi. Ivavo mutungamiriri kana iye vanokugadzawo zvavo vavaone kuti mabasa avo akaipa nekuti hatigoni. Hama dzangu, kana tiri mukati menyika matiri munomu mupasi rose tizive kuti tine vamwe vanhu, tizive kuti ivo vanhu ivavo ndo vanoziva kutadza kwedu nokunaka kwedu, kusaita zvakanaka, kusakodzera pamberi paMwari. Ivo vanhu ivavo vakasikwa nemufananidzo waMwari sesu. Haleluya. Tive vanhu vakanaka, vanhu vakaringana pabasa paevhangeri yaMwari. Tipone pamweya, tirege kupona panyama. Titize chivi nokunzvenga chakaipa, tizvinatse, titeererane, tityanane, tikudzane. Kunyangewo madzisha anonzi ndini ndakagadza, asi tinombosvika panguva yekubatwa nendima yekusoropodza. Asi Mwari vanoti ndo vakagadza madzishe, ndo vakagadza vatongi venyika.
munoti pane munhu akanga asingaderi, pane munhu asingadi chakanaka, saka makaona vakazodimbidzira nokuti vaido chakanaka, vasingadi kuti uyu aropafadzwe dangwe. Saka ini ndinotenda Mwari mangwanani anoitirwa zvakanaka, tiri pamutambo waMwari tiropafadzwe naMwari. Kumisasa ikoko kuite zvakanaka, tibve pano zvakanaka. Chinhu chinonzi chivi chakaoma. Paunoti iwe ndiri kuita chakanaka ipapo ndo pane chivi chako ipapo. Nokuti chakanaka chako chinoda kutoonekwa nomumwe munhu, iwe hauzvioni. Nokuti ukati ini ndakanaka chaizvo, ndakarurama, ayo ko dai makarurama mafuta maizorei. Munhu musuku chiku chaiye akatsvuka kuti pirikiri akanyatsotsvuka chaiye, unoona achitenga mafuta ekuyuza kuti atsvuke kudarika zvipaka. Ko muri kudi kuzora mafuta mukati memwoyo yenyu kuti muite zvakanaka. Mozora kumeso, ganda harina nebasa rese mai. Ganda harina basa. Zorai umu. Zorai umu. Zorai mumwoyo menyu umu. Ngatizore mafuta mukati memwoyo yedu. Tizore umu, ndo makadaka, ndo munodikanwa naShe, anotarisa hana. Amen. Mwari vanotarisa mwoyo wako. Izvo zvatiri kuita zvose hazvina maturo. Mwari vanotsvaka mwoyo wako kuti wakambomira sei. Nemabasa akanaka. Kuti wane kuita kuti kuvepo. Saka muchiona vanoita zvakanaka, vanofamba zvakanaka pamberi paMwari. Sezvakaita muranda waMwari Samueri, ndorangarira paachitotaura kuti ini ndakafamba zvakanaka pamberi paMwari. Handina kumbodya chemunhu, handina kumbonwa doro kana kuraradza. Anotaura Samueri kuda vatungamiri. Pane here pachedu apa akasimukira akataura kuti ndakafamba zvakanaka. Pachedu ndakangomirawo panapa kana kuti ndokuti yangu kuti pedu panapa pane here angasimuka akati ndakafamba zvakanaka, kana kuti ndiri kufamba zvakanaka. Nokuti handigoni kuparidzira vamwe. Dai zvaingodaro kunyange kune vemweya vaprofiti mumbodarano. Basa raMwari ndo zvarinotoda kuti rizogamuchirika uko. Ndokuti uko kunoti mazuva ano kuri kuti vamwe vana chaimwe mwana hazvizive kuti ndibaba, anopfuura kuti koimi ameno kana makambozvizwa kuti vana vanonyatsoa kuti baba mai munoita sei. Vanotogona mumwe mwana atogona kutopindira munyaya dzababa namai ipo panapa, kuti baba namai kana vakangotadzirana iye otojoinawo pindirawo iye ari mwana. Imi siyanai nazvo izveni. Pano unocherera matalende ako ega pasi, hadzipindirwe dzana baba havana mai. Ndosaka indi pamwe ndisingazobuda kuti dai tichingozosangana takadai ava vabve. Nonoane Sunday school yesu totaura mashoko akadzama ivo vari. Havachakura vari vanhu, vokura vadzamuka. Siyanai nazvo zvana vanhu vakatorana. Iye zvino zvakutoti ndosaka muchiona zvinezvi kana mari ikada kuti mwana atumidzire mari kuna baba kunongoenda $5 kuna mai kunoenda $1,000 chaichaino tirioni chaichaitirioni ienda kuna mai kuna baba kwaenda $5. Asi mana mai kusatendere imbobvunzaiwo kuti baba wasiya vapa chii. Baba vanotsokodzerwa nedenda, vozoti vakupanura baba vozotorwa kuti vangunoya vamukofini yakiyana. Asi mai vakatouya kairi katatu vanyodze mboya ikunoka madii kumboya
asi baba watoti kana aiwa vapera manje vapera vanzwa vapera vakuzotorwa manje gondo yane mari dzakataka mai ane mari iwo aubuya nechii kakopigwa bhazi wopiwa mari yechingwa neshuga zvatopera wotipinda mubhazi asi mai aiwaka asi vana vedu haadzurwi kunzi aiwa mwanangu zvaunoita ini ndo zvaunofanirwa kuti uitirewo baba ndo tisu vanhuka vacho tisu vanhu vacho zvaunoitira baba ndo zvaunofanirwa kuitira maiko zvaunoitira mai ndo zvaunofanirwa kuitira baba ndokuti imwe mari yakaisa munhu kuchikoro hamuziva kuti baba vakaiwana sei mumusi vakatandariswa pambara apa vakange vachapotwa vototi ko mwari wangu atisiirei asi vakanga ngoziva kuti vanga vachiba vakutsvaga kuti mwari wangu atisiirei zvino imi mai hamuzviziye kuti baba vatombodemba kuti mwari wangu anga atisiirei kuti mwana asi ndime maakututa mari mega mega ivo ndo vakufamba mang'ati pachizikanotapa pafamba Mudautsi apa havazondofira vanobva vataura zita rako kuti apa famba naNational ndo rangu iroro vana Pauro vakadedzwa nemazita avo vasi ini ndikatonzi naiso ndotogumbuka kuti mwana uyo anotiitireiko andikanganisira ko uri kuti Pauro ini isene mundoroti ndinyasozvisona handipaziye nabuya ina handipaziyewo kuti Pauro isene mene kose isu tichida kunza naMudautsi kukudzana kusina maturo munoziva pane kumwe kukudzana kuya kwatinoita kunozoita kuti munhu aite manyawu arasika munhu akanyanya kukudzwa kuti anorasika varipo vasingateketi kugwa Mwari haikona kuti weisizvo ivo ana Pauro muti vangadaiwo Pauro anoti kunyange dai mati ndiri kunosungwa ini ndiri kuita bedzi kuvhangeri yaMwari tigone kuzvininipisa kuva vanhu vasungwa mukati meivhangeri yaMwari nokuti Pauro ati ndakaitwa musungwa mukati meivhangeri yaMwari isu munoma hamuna musungwa akasungwa anoti ndiri musungwa mukati meivhangeri yaMwari anga ndisimudziro roko zitsvage zvo ndingangoitawo nezvake titsvage zvandingangoita anoti ndakaitwa musungwa munhu akaitwa musungwa kunyange ukatonzi sora ukatakura ibheri unokutakura nokuti kana ratosumudzika ndinofunga kuti ndambotiwo vana mai ndati kumwana hapana anoti mwana ndewakeka ndikatizve hapana munhu anoti ndinobvuma nemweya wani nokuti muri ani ndikatizve pandangosiya padiki diki pekuti